What is surprising is that Baba Harare, after abandoning Jiti music, he now plays and dances Borodeo in church. Borodeo dance was invented by Alik Macheso. Alik Macheso is not a pastor. He is an entertainer. There is nothing wrong with our African culture, Vangeli Mafolo. There is nothing wrong with the Jiti music. I hope Baba Harare will hear this. God never said abandon your culture because God hates African culture, but he loves European culture. That is wrong. Ukatanga kuimba dununduriri pachena. Hayakona kublema music. Music ainombo kutuma kubvisa hembe. Kusiya mazama ari pachena. Kana kusungira chihembe muchiuno, otanga kunyadzisira nechiuno chako, ozoti ndakunamata. Ndakusiya kuimba. Kuimba akusiriko kwako chizunguza chiuno chako. It was your decision to dance in a sexually suggestive manner. Don't blame the music. Just dance in a proper way. So tichakuona ema kutamba Borodeo makasiya Jiti music. Tokubvunza zvinhu zvese izvi zvinobva mufactory imwe chete. Borodeo yakabva kunyika. Jiti music yakabva kunyika. Alright, because last time patakambotaura nyaya yenyu na Mkomaziko. Womaito nditaura futi. Alright. A podcast tutala pamberi pekamera. Alright. Tandisingakureve. Mkomaziko vaiti zvoni music andika yembwa naBaba Harare. Yes. Yanga isina kuipa. Bosi takati nzimbe inobva kumusoro ichinaka kana makaimba vati whatever zvamune maimba but zvinhu zvese izvozvozvo zvakasikwa naMwari ende zvakasikwa naMwari zvakanaka zvakadaro makazviimba imimi hazvirevo kuti zvabva zvashata kana kuti hazviite tangai maroorana. hazviti tangai maroorana. Ndatisafunge kuti music yaimbwa naBaba Harare kudhara yanga yakashata kana kuti changa chiri chivi. Thank you for that. Mistake iyoyo vazhinji vanoiita. That was entertainment. Exactly. Mona. There was nothing wrong, Jai. Yeah, but when I entertainment, apana kana chakaipa pa apana music. Song yakaimba achituka Mwari. Apana kana blasphemy. Apana. Pa music yeah. Music yakaimba His music was correct. Yanga correct. Thank you. Inini zvainzi inini ndandiri nemufundisi ari kubatsira Baba Harare murwendo rwawo rwekunamata. First thing ndaitaudza kuti zvamamuchita mumashure izvi zvekuimba izvi hazvina kuipa. Zvamamuchimba kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka, nzimbe haibviri kumusoro ichinaka. Inotobvira kumusoro. But munoziva kuti ndo panotora nebhaibheri kuti for they have a zeal but without knowledge. Exactly my point. Isu takumupa knowledge. Kuti zvawanga uchita mumashure zvafanira kuti Peter akadzikisirwa zvikafu netende chiyandiri. Akati Mwari handizvi noita zvina kuchena. Panza aiwa zvakachena zvichi. Tikatumuudza kuti music yavaimba kudhara hainamboshata. Nzimbe inotobvira kumusoro ichinaka. Ukati Mwari anozviziva kuti nzimbe inobvira kumusoro ichinaka. Ndiye akatoisika ichibvira kumusoro ichinaka. Saka hazina kushata. Music tira chokwadi yaioneka kunyadzisira ende inini tatendeuka ndosaka ndambokudza zigo kuti everything you get fame, money, power or what at the expense of your relationship na Mwari chinjo chinongokulida kunoparira because it's better ndosaka kanzi kana ruoko richikuita kuti utadze bvisa zvinanopinde denga neruoko 1 than ndotsva nemaoko 2 zvirinani usvike kudenga usina fame. Saka nevamwe vanhu vanga vasingatomboisapota Jiti yacho vanotouya futi vaita kuti akasireko. So ndo marara ndo nature yedu vanhu. Alright. Pane imwe nyaya futi isinganzwisiswi nevanhu yekuti alright tadismissa malyrics kuti anga asingaiti. Yes. Kuti zvimwe zvisingaiti nezvaimbwa zvacho. Ko maisakwanisa here kuimba kunaka kwaMwari pa instrument reJiti. Chimwe chinoitika futi pa sound ndosachuti gospel music yemazuva ano imwe yacho yakuita ichindo chida kundotora zvinhu kunyika stereki pano kuti vekunyika ndo vaifana kuti vachikopa isusu kuchechi. Ukuona sound chaiyo futi is spiritual. Every sound inoya necommand yayo. Ndisikuchona rimwe beat rikasimudzwa apa
chero usingamboudzwa unotoziva kuti panapa pakufanira kushekwa pana pafana tamba chuno yes aungadaika pachibwaro of course Mwari ndo vakasika music yasiyazikwa naMwari but vanhu vane zvavanozogadzirawo tunhu twavo semunhu tukono twevanhu twavanozogadzira ukuona ndosikachiona kuti Jiti music originality yayo chaiyo origin yayo kwayakabva chaiko unokuziva kuti inonyanya kuimbwa kupi kuchitwe kumashale chichi makuva ndokwaikagadzirwa of course music ndeyaMwari but ndosikachiona muro yangu azogadzira chikwambo chake ndogadzirawo chimunhu chake so music ngokwaza kutogadzirawo chikwambo chako chemusic chimusic chako choti tisinganzwisiki so kuti tindotora music yafu titoenda nayo uko ende ona ndiri muchechi ndikangotanga kuimba zvinhu zviyazvo munhu akutofunga idzi murani kungoisa beat retype yaya munhu akutofunga aye izvezvi manje nekumachechi zvakuti havachatofungi vakutoisa lyric ravachatyi vongotwisa unotoona munhu achitoimba sparks vanhu vekumachechi havachatyi unoona kwakutorwa mazungu esecular achingochinjwa nemonemo kuchechi kutoti kutonzwa ya vana vachatyi kana inonzi chi kutsayo chakunonzwa anotambira muhari yatorwa bana sema libere kinde so ine advice yangu kumachechi ngatingoimba vakomana ukamboterera mahimu gaiti munhu akanyora mahimu aifunga fame here kana kuti aifunga here kuti da kujambisa but masuku ayo nhasi haaperi. There is this musician called Baba Harare. We heard that he is now a Christian, which is a very good development. At least he is closer to home. By the grace of God, one day he will find the true gospel and live a religion and find a kingdom and find God. But what we heard is that this man abandoned Jiti music. He now calls himself King David. He now sings gospel music, which again is a good development on a natural and carnal observation. But when we talk to you from a correct kingdom and doctrinal position, Jiti music is cultural music. Jiti music is not against God. Jiti music is not a sin to sing it. It's called entertainment. What was wrong with Baba Harare is that he had inappropriate dances which were of a sexual nature. And this dance of Baba Harare was not part of Jiti music. It was his invention. Baba Harare could not distinguish between Jiti music and his dance moves. So he abandoned Jiti music because he felt that it was ungodly. There is no problem with our culture. Our culture in Africa has never been condemned by God entirely as an institution. God is the one who created the culture. God created the culture by creating people with different skin tones and by putting them in different geographical locations. There are cultural issues in Israel that have nothing to do with God. And we see them in the Bible. We don't follow them because there is no commandment to follow the culture of Israel. So as believers, we are able to distinguish between the law of God, the law of Moses, and the culture of Israel. God does not want us to abandon our Africanness, our African culture, in the name of worshiping God. Because if we follow the culture of the Jews, we will never be Jews. We will be stupid Africans.
So there are so many things in our culture that we are required to uphold, to maintain. Jiti music was sung in different circumstances in the African culture. The African society composed the songs of war. They became part of Jiti music. The African society composed the songs by which they commiserated with one another, comforted one another at a funeral when they lost their loved ones. They composed the songs which they sang when they were working together in cooperatives, in molding of bricks, in mining activities, in farming activities. Yes. They composed the songs to celebrate great events or victorious events in their lives, like marriage and different activities. They composed the songs to praise their kings whenever they approached the king's palace. Yes. This is what the contemporary world is now calling Jiti music. Zvikunzwika? Yes. Vana zisora kurakandimaka veve. Vana maide inyarara. Vana mbakumba. Vana Jerusalema. Vana muchongoyo. Vana sinjonjo. Vana ngororombe. Dzaive nziyo dzaimbwa panhimbe. Dzanga dzisina kushata. Vanhu vari pamushandira pamwe vachisakura chibage chavo vopedza. Hari dzedoro dzobuda vanhu vapedza kushanda, vanhu vodhakwa. Vanhu voimba nziyo dzavo vachitamba vachienda zvavo, vana shangure. Dzanga dzisina kushata nziyo idzi. What is surprising is that Baba Harare, after abandoning Jiti music, he now plays and dances Borodeo in church. Borodeo dance was invented by Alik Macheso. Alik Macheso is not a pastor. He is an entertainer. There is nothing demonic about Alik Macheso. Yes. He plays music, he sings music to entertain. It's an industry. It's his way of life. Yes. As a musician, there's nothing wrong about him. What we would then condemn is when we see him singing in church that is not allowed, or singing Mbakumba in church, that may be wrong. Yes. But if you are in your home and singing Mbakumba, even as a believer, that's your Africa, your African nature. You understand? Yes. So there are things that we have rejected in the name of God, and God is wondering what is wrong with us. There are things we are calling spiritual, but we borrowed them from Europe. I gave you an example, the wedding, the white wedding. It's not biblical. The white wedding is a traditional wedding of Europeans. We abandoned our traditional marriage, not traditional wedding. We don't have a wedding in Africa. We have a marriage. There's nothing wrong with our African culture, Vangeli Mafolo. There is nothing wrong with the Jiti music. I hope Baba Harare will hear this. God never said abandon your culture because God hates African culture, but he loves European culture. That is wrong. If we had a Zimbabwean dress, I would come wearing Zimbabwean attire to preach to you. Yes. God doesn't hate our own clothes, but he loves these European suits. No, he doesn't. Atitorino zvedu udofo wedu wadatogadzirisa izvo zvine Kingdom series zvichida tichagadzira hembe dzedu dzekupfeka dzekuno kuAfrica kwatinogara. My believer, listen to me. Let us not pretend that we now know God more than he knows himself. Some of these things are not even in the scripture. Muri pamariro muchimba ndimi makauraya. Hamuna kutadzira Mwari. Asi hazvinei naMwari zvamuri kuita. Zviri zviviri zvakasiyana. Zvinhu zvakawanda pastor. Zvatinoita zvisinei naMwari.
tinozoita zvedu mumhengera mumba kana tasvika pachechi tonyepedzera kuti zvese ndezvaMwari, but zvinhu zvingani zvaunoitira Mwari mazuva ese. Pastor, tikakubvunza izvi kuti mafuta amazora anonzi chii, mungatiburitsire here vhesi kuti maazorera Mwari mafuta iwayo? Hapana vhesi yemafuta. Mazosiya kemfa sei zvina Satani mukati zvamaita izvi? Let us not pretend that God wants he wants to micromanage everything that we do. There are things that he allowed us to do. So culture is checked and balanced by the gospel. So there's nothing good about what he did when we ventilate his deeds from the lenses of sound doctrine. God does not hate Jiti music. But if you start to provoke people into fornication through a sexually suggestive dance, don't blame the Jiti music. That was your decision. All right. Yes. Zvikunzwika izvi? Yes. Ukatanga kuimba dunundu riri pachena, haikona kublema music. Music hainombo kubvisa hembe, kusiya mazama ari pachena, kana kusungira chihembe muchiuno, wotanga kunyadzisira nechiuno chako, wozoti ndakunamata, ndakusiya kuimba. Kuimba hakusiriko kwakuchizunguza chiuno chako. It was your decision to dance in a sexually suggestive manner. Don't blame the music. Just dance in a proper way. So tichakuona makutamba borodeo, makasiya Jiti music. Tokubvunza zvinhu izvi zvese izvi zvinobva mufactory imwe chete. Borodeo yakabva kunyika, Jiti music yakabva kunyika. Mangani izve zvimadhenzi ari kuitwa muchechi akatorwa kunyika. Idzo chechi dzemakristu dzine madhenzi muvhechechi here idzi? Hadzina idzi. Makristu anotora madhenzi moves kunyika. Ongozovamodifya kuti zvinonyadzisira zvongobviswa so, but yongoramba iri borodeo iyoyo, borodeo dance. So mukasiya Jiti music mukauya kuborodeo yemuchechi, hamuna zvamaita. Mabva kuPithomu mukaenda kuRamesses. Yes, Egypt. But you are still in Egypt. So what are you suggesting, men of God? What I am saying is, what Mr. Baba Harare should have done was to modify his conduct to fit the character of a believer. Continue with his Jiti music, but then he should have bridled his dance moves, bridled his character, bridled his conduct to fit the context of a child of God in decency and modesty. But the cultural music has nothing wrong with it. I listen to Lucky Dube myself. I just want you to know, maybe you say, Apostle Chiwenga listens to our church music all day round. It's a lie. I love the message and the instruments that he played. When I do so, I am not praising God. I will be entertaining myself. God never said, once you become a believer, you should speak in tongues for 24 hours every day. We watch news on BBC, that's entertainment and edutainment. We watch movies. Yes. There's nothing of God in those movies. Tuona movies. Isusu vanhu vaMwari toona movie. Toti kuvanhu vangu garai apa timboona movie. Today is movie night. And when we see movies, we watch movies, whatever is inappropriate, we skip it. And after that, we don't say glory to God. We don't. We were not glorifying God in this movie. It was that just socializing with my children. Yes. So don't pretend to be more holy than God himself. Saka kana paine malyrics anonyadzisira, anobviswa vanhu voimba zviri decent. Iyo African music yanga isinganyadzisire mufunge. African music had 3 agendas. The first agenda was to make people happy.
It was entertainment, pure entertainment. African music was also educative. You understand? Yes. Zisoko rakandimaka yaitove song yekuti ngatirege kuvengana. So it is done in a comic and jestful manner. Let's not hate one another. Manje ameno kuti zvichapera sei tikaramba timakana kudai. Ndizvozvo. Yes. Maidei Nyarara yakanga ichimbirwa maidei anga afirwa namai vake. Rari ririyo rwefuneral. There was nothing ungodly about Maidei Nyarara. It's a cultural song. It's a Jiti song. So you don't listen to Jiti music anymore. You listen to Jay-Z. You listen to Beyonce. You listen to Rihanna. You listen to Kanye West. You listen to R. Kelly. Huh? What is the difference? R. Kelly is not a gospel musician. He's a worldly musician, just like our Jiti music. So I just wanted this thing